Yeba singeneni ku hot topic yethu yanamhlanje lalelani. I am a lady aged 23. Ndakakhura ndichichengetwa nasisi vamama ini nemnina wangu. Vabereki vedu vakashaya kare. Pandakapedza form 4 yangu, ndakatanga kushanda pane imwe shop ndikamitiswa. I wasn't aware of that pregnancy. So ndine pain yandainzwa like period pain. I mixed coke and salt. Sezvandaigara ndichiita pese pandairwadziwa. After 3 days, I found out ndakauraya mwana. I was 17 years old. Handina kana wandakaudza about it nekutya kuti ndinoendeswa kumukomana uyu. Besides, maiguru vakandichengeta vaizoti nazvo. I feared kuti vakandiramba handina hama dzababa dzandinoziva. Now ndakaroorwa 2 years ago. I am now 23. Ndikatochata, asi mwana ari kunetsa. Handichazivi kuti ndingava ndakakanganisa chibereko pakabva nhumbu here kana kuti. Ndibatsireiwo. Ndoudza vanhu here vazive ndingoramba ndichifamba kumaprofita nekuti ndiri kungonzi ndinobata mwana asi moyo mangu muri kundirambira kuti ndichaita mwana futi. Inini marriage yangu ndinoida nekuti habi wangu anotova nemwana already. So everyone knows kuti ndine dambudziko. Ndoita sei hama? I need your guidance. Iyo hot topic yetu yanamhlanje. Yeah, thank you so much, Manxiwe, for our hot topic